mutungamiri wemene opposition zvamazviro kwazvo Nelson Chamisa vanenge vachibriefa vachidescribe macitizens avo anotungamira kana masupporters achivaudza kuti aiwa vakomana ka musaluza hope, victory aiwa yava padhuze. Anouya achivasimbisa achivaudza kuti aiwa zvinhu zvinogona kulook as if aiwa hatina rusununguko kana kuti hapana any plan ingaita kuti zvinhu zvichinje. Anovaudza kuti aiwa rusununguko rwava pedo. Saka mashoko anotaurwa naNelson Chamisa aiwa achiadresa masupporters ake notobva wasubscribe ulike utina on the bell icon. Tipina in brief, Nelson Chamisa nyora achiti the struggle for a new great Zimbabwe where we are, it has not been easy to stand for right, truth and the authentic alternative. I can understand the struggle fatigue. It has been a long, rough and tough journey. Traveled fighting, brutality and oppression. Struggles are never easy. It is a struggle and it is not instant coffee or a walk in the park. Over time, a lot happens. Some fall by the wayside, some got off site, yet very few remain on site and inside. Some get genuinely tired and exhausted, and they or get too old, yet cannot let go. Some are disappointed, depressed, and frustrated at the delay in the quick results. Mashoko anotaurwa naNelson Chamisa achidescribe kuti aiwa pakufamba kwatiri kuita chida change munyika yeZimbabwe kana kusunungura aiwa vagari venyika yeZimbabwe, anotsanangura kuti tosangana nezvakawanda but zvatosangana nazvo hazvimbotichinji kuti aiwa zvichinje identity yedu kana kuti zvive pamaprinciples atakagara takaseta tichizviziva kuti aiwa isusu vakumune opposition tiri guided kana abided by which laws, tiri described by which laws anotiradza kuti aiwa this is our composition. Nelson Chamisa anodescribe kuti aiwa tine vanhu vanobuda vachinojoina vakomana the regime, tine vanhu vanoneta but anotaura achiti izvozvo hazvingambotitadzisi kuramba tichifighta for a new great Zimbabwe. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake pena comment section medu. Musaona subscribe kulike and turn on the bell icon.